Ande makurukota. Apa mangala itaenda sumza roko langu rweruji. Ndasimudza roko rangu rweruji. Chandikutara chokwadi pamberi pamambo. Chandiri kutaura chokwadi pamberi pamambo. Muombera mutora chokwadi cheni pamberi pamambo. Pamangariwa tereresaiwo zvichataura mumwoyo wenyu. Tokupawo mukana wokuti mubvunze mubvunzo. Musati masiteta tozokupawo mukana wokuti musitete. Saka wamanga tokukumbira kuti seta nyaya yenyu pamberi pamambo. I'm sorry. Inini nyaya yandisvitsa pano. Ndakasangana nedambudziko nomukomana uyu akawanika pamba pangu nguva dzeusiku kuma 9 22 minutes past 9 ona zvisvika vachimbata ari pamba pangu akamira pahwindo asina bhutsu kumakumbo. Saka ndinoda kuti mundibvunzirewo kuti ndakamboenda kuna sabhuku yekutanga ndakati ndiri kukumbirawo kuti nditaurirane nomukomana yandiudzewo kuti aidei pamba pangu nguva dzakadaro pahwindo domubedroom. Ndifunga akapfitsirwa shoko sabhuku akadzoka akati ndamuudza tichauya ikoko titaure nyaya yenyu. Haana kuuya mukomana sabhuku akauya. Ndikasumuka ndikaenda kuripota kuna sabhuku mukuru ndichiti ndisangana nemukomana titaurirane. Ndifunga mukomana haana kukwanisa kusvika futi kusvika ndazouyawo pano. Ndinoda kuti andiudzewo kuti chaaitsvaga pahwindo repabedroom nguva dzeusiku asina bhutsu akapfeka masokisi chii. Baba, materera zvanga zvichitaura mambo enyu. Mune mubvunzo here yamunobvunza mune mambo enyu? Asi kuti musitete tati mune mubvunzo here mubvunzo? Yeah, no. Bvunzai mubvunzo tisati tapinda musitete. Hamunonyatsokuombera kuna changamire pamusoro wechangamire. Handiri kuita izvi. Kwete kuita mwe pamushunji. Ndakubvunzawo murume warapo kuti akandoona pombo pake ndiani. Uyu munhu akaonewa nehanzvadzi yangu sisi wangu chaiwo chaiwo namaiguru mukadzi wamukoma. Umwe mubvunzo kuti hanzi makaonekwa nehanzvadzi yavo. Hande umwe mubvunzo tikubata sisi varipota zinotoreka. Hande umwe mubvunzo. Umwe mubvunzo. Indai pamusoro ini ndaidawo kuti akandiona wacho ndimubvunzewo mubvunzo ndinawo nokuti waita zvakanaka akaona munhu ndiani simudaro tanga ari gwani sanaaimoonera mukamita Sisina maibhuku ndizvo. Matobva tinzo yavo mukomana uyu nofunga ndaibva pabhudhi vakuru usiku ndichiperekedza maiguru vaida kukira bhazi vaida bata bhazi ra3. Saka ndopanda vaperekedza ndikati handitorara kwabhudhi vadi tikwanise kubata chibhazi. Ndofunga tichisvika pageti taona mukomana wayo akamira pahwindo pehanzvadzi yangu. Nguva yatidamulaita nematochi ndobva achiza vaenda kuseri mechipembe. Tasvika ikoko ini ndobva taita naameguru mimi chienda nekuseri ende nekuseri.
funga tikamukomberedza ndopatamuona kuti ndii ndopatamubvunza kuti weko kwakanaka here unosvika pamba panapa nguva inoti pasina murume pasina chii kwakanaka here akatadza kutipindura ndikati kwanga uchidei nguva ino yeusiku hapana munhurume aripo hapana kana aripo panapa uri kudei haana kukwanisa kutipindura ndofunga ndikasimuka ndikati chirege ndiende kotorawo munin'ina wako anzwewo pamwe ndiangakwanise kutaura ndoba ndaenda kushedza munin'ina wake ndikati uyaonewo nenguva kadziri nezviriko chimiro chirino chine mukoma wako munin'ina akauya eshuwa akasvika akabvunza kuti komukoma kwakanaka here chii chaita kuti muwanike muri papi muri panapa usiku huno ndopa akazotaura kuti inini pane munhu andituma ndanga ndichida ivava sisi wacho ava ndovanga ndichida pane munhu andituma ari kuda sisi vacho sisi wacho uri pano ndimaidi wacho ndimungapitumira kunhu uyu akatuma nemunhu akamutuma kuti akonze mini handizivi kuti aida kukonza here kana kuti aidaita sei bhozi ndikazomubvunza kuti ko waraita iwo munhu wacho akakutuma chimutaura kuti ndiani munhu wacho anga achidei munhu wacho haana kukwanisa pese kubaita sei papindura ndikati chini panhamba dzemunhu wacho akutuma ndikwanise kuita sei kutaura naye nekuti munhu wacho ndiye ari kutsvagani inini zvese zvo zvikakundikana kuitika ndipatati oraiti kana pakadaro chirege tiponere muridzi wemusha kuti ndo zvati chimiro chiri kunoko zveshuwa ndopatafona ndopataura nemuridzi wemusha ndopabvunzwa mubvunzo saizvozvi kuti ko iwewo pambo pangu usiku huno wanga uchidei zvikachinzi hano pane munhu andituma angandituma kuti nditaure nasisi wenyu ndopabvunzwa kuti manheri ana here wadii kumukira kana kuzomuka kuseri nguva kwakachena wotaura chii nyaya yako zvikachinzi hapana kwanga ndichida kumukira saka ndangotirege ndiende usiku hunoko mbomire imi muno murume here inini murume ndinaye asi kuti tikanetsana uyu akambokukonza here uyu aiwa haana mbokubvunzira here paumba ipapo panga pana mai wanipo here panga pana amaiguru amaiguru sindowapi ava akambokukonza here mina alikotoazimanga itaibata taida kuziva intanzwa kuti makauya ngamira pagedhi mukaona imai mbogara ire pomba inini ndinosimbovagara saka tatadzira kuti mukambobvunzirana here muchipanairidza chindasi kuti ndikudaidani saka imi amai vanga varimo here mumba macho vanga varimo saka mai mukanda nokuhera kuti mukambi inini hapana chandikanzwa vatete ndovakanifonera ndovakanoka dho ndibva ndabvunza kuti ndiani zvikange ndini bva ndavhura dho ndavati zvina ndatizi kupinda kudai muone zviri pano tavana sine akamira chinyararai mutozvinovabereki mutedekeresi chataura aivati asati asitenda kuda kumuonesa chete mukomana anga asingafaniri kutsvaga mubvunzo vachibata aifanira kuti chokwadi chikabudiwa akubvubvunura nyaya ndouvi iye anototadza angasingafanira kutsvaga mubvunzo kwamba pasiri papapa 7 o'clock 8 o'clock mambo zvikutaura zvishiwa ndikapasvika chinamba changu mambo changa chikadai yapera kana windo racho ukariziva sei kuti zvinogara yakatopera wakutotsvaga mubvunzo kuti naini zvikazodai zvikazodai no sorry anga asina bhutsu kurazi tinyararai apiwo mukana pamwe angadai anyamwe mashoko asi tiri kukupai mahighlights kuti kana vanyakadarika kuzowanza zvekutaura unobvumbura babe yako pamwe akaita kukuretirera fambi wanita baside wamangariwa itaenda zumuzaro wakurongororochi ndazungumza rokurongororochi chandotaura chokwadi pamberi pamambo chandotaura chokwadi mberi pamambo maombera motaura chokwadi chenyu mangara tereresaiwo zvichataura kana mune mubvunzo topaiwa mukana mubvunza mabenyu ya inini chokwadi chekuti tiomberai mutaure chokwadi chenyu pamberi yaombera
Ndicho kwa dija ndo. Ndiko mambo. Shwa nzazi murume arapo akandona ndiri papo. Chinangwa changu changa chiri chokuendera iye hanzvadzi yacho. Saka mumba umu amukapuriwa video saka ndaiziva kuti apinda iri mbomu kuti asati apinda nokuti ndada kutotisa kuti nokuti pane aigara kuyo hanzvadzi yacho ikuru masikati madhiri achiya kunorara. Saka ndakatamira kuti paari kubva kuhanzvadzi yacho sangana naye tobva taita madhiri. Aiwa mafundo yake atopedza hapana nyaya kumira pawindo kuri pawini kunombava kunomira pawindo kuchida kuona kuti ndingapinde sei kune munhu anochira kuti mukadzoa dakundomuonera pamari pedzi omira pawindo zvinoitika izvo nokuti auna kutaura naye uda kuba kuona nekuti ndizvo saka ini mamai makanga mapfekerera nani mamuchikagara zvenyu amai weimba saka pfungwa yake yakanga achienda nayo ikabva yafoira pese pese kuti kana aida kuonera kana aida kuba kana aida kubvunzira apa kurimidza kuoniwa saka upombo ukadaro manje ukanyangara kuti iwewe unosvika kumbira pamusoro pomunzi uchida kupinda unoenda kuona naye utemi unosanwa nekuti haakuzivi kana huri umbavhawo uchida kuonawo kuti ndingapindepo papi sio unotemiwa unosanwa nokuti hapasi pakushapa. Saka shamari munhu yakatadza hana wakataura naye kuti ndinokuda kana ndinodini hapana ndezvepfungwa yake nomunhu wari kutaura kuti akandituma wacho dei kuri kufa aifa ndiye nomunhu amutumaye ipopo kure wanozoti tikatumbona aitiri pate zvakutenda kuso hapa uyu ngati ane dhukuyo aachapinda pani ndobana kusuya pani tiwadaida kunyembe mazwi mazwi kudana naye saka manje iwe uri kufungei manje mukadzi wako angasina angakapfeka endena hana kudzidziwa haana kumbogogodzera kana kuita sei sei unoti kudina kumira pamba pako achidaidai. What do you think? I'm sorry. Inini ndinoda kubvunza kuti usati wabvunza tapapindura mambo kuti kunyangadzira kwako kuti tigadzire nyati pedzi isoti gonzo harina kuruma saga renzungu bati ranga ratarisana nesaga renzungu akanyangadza anofanira kunge ane muripo unoenderana nezvaakaita because kumira pahwindo chipo chekuti waamukati handizive kuti chokutanga mabari kubvunza iwewe iweitaura pfungwa dzako wamba wafana kukufungira wanozokuudza zvinodiwa asi wangotaura zviri kumwoyo anofanira kundiripa anofanira kutobudisa mombe chaiyo ndo mafungiro yako ka kuudziwa zvinodiwa zvinoitika manje nambiyazvo zvino uyu tiri kumurangira kuti pamushapo munhu havasvikose uye kuti hauite se hakusongoreri usina kumbotaura nomunhu dei wanga uchiti wanga uchidanana kuti waza kuti sinokati ndiri pano zviri nani zvino hapana zvaizivikanwa kana nomukadzi wako kana naandaziwa hapana zvaizivikanwa. Saka isoti yekuti umbafa here kana kuti upombo chii zvino tiri kuti sisi anofanira kuripa mbudzi mbiri dzekutsika pamba pako zvisina mvumo. Haana chaakaona mukadzi wako kana ane kana waakabata hapana
kusongolera ikoko akaita ikoko it's bad nokuti takuti pamwangoli baba waenda kuti ukaona mwana hivi uwana mapindiro umba utola wena never knows kuti chicha ichinda chaichi saka anokupa mvudzi mbiri dzekupfudza tsoka dzake dzanga dzichidini ndadamira pawindow anga amai vanobvunziwa hata dzakaika bvunziriwa ndaifamba pagara rokuti asvika kudai saka akomana kana kutengaira madzvaya ukanoka pamwe usati wabvunzira wapinda zviri mukati zvisabuda nokwazochauzika kubuda zvidii wakadzi vanovhura dhochi wako kutora kubhesi kusango kuti zvuya tenomba muye manaka akanokumira pamberi romunhu wausina kutaura naye nonona saka mukomana akatadza saka zvapera ibasope ikazodokorori samuya vachazoita here kuti wajairira tozoti zvakasi zvino uyo atinangatapima munhu kuti enda undikudzira uyo kwaunonga kutarisa kuti ari muhiri kana kuti chii but the time flies pamucha hapasi pako umotema nodini komba virautitire utopira wega kanaona kuonako saka titi tapedza nyaya iyi vakutarisira kudini akubari akasimudza roko ini ndiri mukomana vamhangara mugarisana semhuri tine zvimwe zvatinotaura tichipfuurana mukomana uyu akauya kumba kwangu akanditaurira nyaya yake achiti mukomana wakagarapo vakamboita kakutsuurana mumashure nenyaya yemukadzi achida kupindira mukadzi kumashure mukadzi wacho uyu manje zvazvinoreva statement yanyorwa kubhuku iyo imwe nyaya iyoyo pastatement apo manje hazvichadairana nokuti zviri zvatataura zvoti panapa taita mutoro wenhawari kubata mashoko iyoyo nyaya ikatopera gwira mukaitaura ikapera mazona manje dei uyu futi akapinda mumba umu anga achifanira kutaura zvinhu izvezvo ndouyu ati munhu ndikambokiresana naye kare wende una adzokorora kupinda mumba avhurira do akadzi wake one akadzi wati tawabvunza kuti mukambobvunziwa here wakati handina hatagari tikaibvunza kuti ukambokonziwa here akati hana iyoyo nyaya weti iyo nyaya panenge pasisina manje asi dei padaina konzi papati pandikaenda kuboho musosondo baba wakandikonza yabva yawaita weti manje kuna mudhara kuziva kuti waitoda ama yavo zvinapa dharichino kuti aidanika ndosaka mama akuti pamwe hungafa pamwe huda kuonera gore rimwe kwagosha munhu akakwira mumutiro muchinyarota vanhu vachigeza achionera makadzi waichiva kuonera wachigeza tumba tukanukadzi wachiwata achiita sei munhu akasenda auti uko kumbaba ndiakazoona kuti mutumani kazidapera muno munhu kumbuta pano titaenda kuonera ama yavo wani munhu wakanaka akatotsa ndikuta panaka kuonera chete ndozvaida akatoma zona munoona zvachiwachida sei kaikaitaona buhasa akapanohamombe panonamamba akatodzimba itingasi mushinga munhu yedu shiri dzese dzikachenjera dzinomwira mvura pakati podziva dzinobatiwa nourimbo iye mukomana munoti ishasha yekukonzera vamwe vanhukadzi saka mukoma womunhu hauna kushikurudzwa asi kuti mashoko atawa nemunhu vayaza apa hapana evidence yokuti chibombo akadzi wese akaita kunyorera atinokuziva saka pakanyorwa pakadaro asi kuti mweya womukomana we kana akagara zvakanaka paanogara ngazi kuti akada kuita sitsoti anobatiwa saka yamera yatohenywa so kupera posizeni ino kusvika gore ino yakada achiita zvokubvunzira usiku ka unoda kuti abatiwa kana kuti akuwadziwa nokuti akadzi vanobvunzira masikati usiki weenda kugara kusango iwo kushifuta kuti chiuyayi
Kana tuya iko kusanduku. Utafanya iko kutoka wewe mpaka. Hausiki kama Mungu. Kuzofunga hiyo vumira iko bono kuwabisa butu zokuti ningazina. Saka imimi oba matiolo kwa kandara. Ata iba. Zambani. Faida iko mo siku kubaji. Kwenda kuifu. Kapete sio kataona. Wano mali ndotoke. Ngazoti pamwe. Dada ida hiyo. Asinya ya pete. Ongera ni msimu. Mtapia tuliwa. Wewe ukashuka kumba. Tunambuzi mbili upepo unopasa hapo kusabu upeleke na ufuzizi. Baada ukusori akaita. Sorry. Nakakaita. Agora não pode chegar. Olha muito tio. O capitão de chegar amor. O cara mãe tudo. Ini ndanchi kumbirao kuti vanhu ava wirao magariro vakaita vakadaiso kukumbira kuti sevanhu vari padhuze nepadhuze nyatsai kuvatsindikira vaiva vatembawa kuti please nemugariro avo vakaita padhuze nepadhuze apa ka hatidi mashoko kuti mangwana Nem, cara pega para tudo, para tudo. Juro outro qualquer, para tudo, para tudo. Nokuti waano waachita gosi. Uyu ati msika ngomana muda atagoma katosika kwa pane mari yemakosti yamunofana kudzosera kune ava. Kana iripo nhasi uno unofana kuvapa $75 mari dzavakashandisa mudare. $30 ndeyemupurisa, $25 yedare ne$20 yebepa ratichavanyorera rejudgment vachabhadhara nhasi tavavanyorera bepa tapedza mune vanhu mai kuna zvifasa makasi 25 alamuna yemune kunamira zita idzo kusaiti kutsvakanamadzai nguva ikufamba kusindikira kwaita zvikomba ita mwishe emini garai maka Oh